Tenzi nditungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzi nditungamire semwana awonyara tamu Ungayara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzi nditungamire aponda yasvika nyanza mananda aondityisa Andichina zororo Dotsamira kunemwika Kandinzwe eimi motiti Dinokuotungamira Kwaziwa vateereri tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodes veku-North Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church naPastor Caston Betera veku-East Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ari kutiisira musign language. Mufundisi kwaziva vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Toda kutenda hurukuro yatiinayo nhasi ine musoro wenyaya unoti gomo reZioni. Mount Zion. Yes. Tichiri mubhuku zvakazarurwa, that's right. Totenda. Saka tiverengerei mufundisi zvakazarurwa chapter 1 verse ndeya 7. Zvakazarurwa 1 verse 7. Tarirai unouya nemakore, meso ose achamuona, naivo vakamubaya, marudzi ose enyika achamuchema. Hono, amen. Tiri mu second coming of Christ. Yes. Tiri kutaura pamusoro pekudzoka kwaJesu Kristu. Mukuroti program Second Coming of Christ. That's right. Yes. Right. Saka ndo chinangwa cheprogram ineyi. Saka patiri kutarisira kudzoka kwaJesu ndo kuri kutaurwa pavhesi ramaverenga iri. Kunzi ari kuuya nemakore. Yes. Meso yese achamuona. But kutarisira kwedu kudzoka kwake vatendi vari kutarisira kusvotorwa naye sezvaakavimbisa. Regai tinzwe kuti paanotora vatendi pano pasi paanotora vatsvene vake anoenda navo kupi? Kudenga. Right. Regerai bhaibheri ritaure rega tisarikumira. Zvinotaure zvakasiyana naizvozvo chinotozikanwa kuti tinoenda kudenga. Right. Asi zvine mataurirwa azvo mubhaibheri. Zvakazarurwa 14 vhesi ya1. Zvakazarurwa 14 vhesi 1. Right. Zvino ndakatarira ndikaona gwayana rimire pagomo reZioni. Rina vamwe vane zviuru zvine 140 vane zita raro nezita rababa varo rakanyorwa pahuma dzavo. Right. Saka Johani ari kuti akaona Jesu. Right. Anditika ndiye ari kunzi gwayana apa. Ndizvozvo. Right. Anga aenda kupi nevanhu vaakatora? Akavatora panyika. Ndobva aenda navo kudenga. Zvabuda muvhesi. Muvhesi pagomo reZioni. Anditozvo. Anzi pagomo reZioni. Now kana kuchitaurwa pamusoro pegomo reZioni, rimwe rezvikomo zvinowanikwa kuPalestine. Palestine uko kune Israel. KuIsrael. Anditozvoona. Saka kana zvichinzi Jesu akatora vatendi vatsvene akaenda navo kuMount Zion, zvoda kuita sekunge ari kuenda navo kuPalestine. Anditi uri kuona wapanzwa kamanje. Mawira muri kuita ndanza. Right. Saka kana muchidzidza bhuku razvakazarurwa manje, kuti ugare pasi ufunge kuti saka vanhu vachasvotorwa voendwa navo kuPalestine, vachasvoendwa navo kuIsrael, ndizvo here? Handitozvoona.
hazvisirizvo. Saka pfungwa inobva yauya ndeyekuti pari kunzi Mount Zion kapo kufananidzira, sezvo bhuku razvakazarurwa yakanyorwa iri mifananidzo, ari madimikiro. Now kana uchidzidza bhuku razvakazarurwa ukasangana nemufananidzo, unofanira kuzvibvunza manje kuti sei kwashandiswa mufananidzo uyu. Saka kutoti vakaendwa navo kugomo reZioni mufananidzo, because chokwadi chaicho vanoendwa navo kudenga, havangamboendwa navo kuPalestine, because iye paakaoneka akati mumba mababa vangu ndiri kuenda kunokugadzira pekugara, achireva kudenga. But panapa zvakazarurwa kuti vanoendwa navo kuMount Zion. Andinoazvona. Saka unobva ukasanganisa watozvoona kuti mufananidzo. Saka muri kuti chidzidzo chinotoda kuona kuti sei kudenga kuchaenda vatsvene uku kwafananidzirwa neMount Zion. Andinoazvona. Saka unofanira kuzvibvunza kuti panzi Mount Zion, kuPalestine kune makomo akawanda kuIsraeri. Kuna na Mount Sinai, kuna na nemhaka yei kwanzi Mount Zion. Saka kana wazvibvunza mubvunzo wewe manje, unochidzokera kuOld Testament, unotsvaga nekune dzimwe ndima dzemubhaibheri, uchitsvaka zvinotaurwa ikoko pamusoro pegomo reZioni. Pastor, ndiri kukunzwa inini ndikutoda kupinda munyaya iyi, but kana makuti tononotsvaga kuOld Testament nemubhaibheri, hazvina kuomere pastor, because pfungwa yandinaka ndeyekuti zvinhu zvaMwari hazvifaniri kungova easy here, because pamakutoti titsvagika kunenge kunopindinura Old Testament uchidaidai. Kunzvera magwaro chinhu panofanira kutoiswa effort. Hazvidi kungoti nyore nyore. Icho chinhu chese chakakosha choda kushingairirwa. Hativerengei 1 vaMakoronike 11, toda kuverenga vhesi ya4 na5, tigoverenga mapisarema 76 vhesi 1 na2. 1 Chronicles 11 verse 4 na5. Tiri kutsvaga pamusoro pegomo reZioni. Ndozvatiri kutsvaga. Right. Kuti tinzwise chirawe chiri kuna zvakasara. Very good. 1 Chronicles 11 verse 4 na5. David nevaIsraeri vose vakakwira Jerusarema, ndiro Jebhusi. Zvino vaJebhusi, vanhu venyika iyo, vakanga varipo. Ipapo vanhu vaigara paJebhusi vakati kuna David, haungapinde pano, asi David wakakunda nhare yeZioni, ndiro guta raDavid. Namapisarema 76 verse 1 na 2. Mapisarema 76 verse 1 na 2. Mwari anozikanwa pakati paJudha, zita rake iguru pakati paIsraeri. PaSaremu ndipo pane tebhenekeri yake, nepaZioni ugaro hwake. Now panapa pataurwa mazita anenge 4. Panzi Jerusarema, pakanzi Jebhusi, pakanzi Zion, pakanzi Saremu. Saka rechi5 ndokuti guta raDhavhidhi. Na uri kuona inzvimbo imwe chete inogona kudeedzwa yanzi Jebhusi, right, ndobva yanzi Zioni, right, zvikanzi paguta raDavid, right, zvikanzi paJerusarema, right, zvikanzi paSaremu, right. Saka ndo madaidzirwo kuti Saremu kudimburira kuti Jerusarema. Anditwazvona. Saka togona kuti Saremu naJerusarema chinhu 1. Anditwazvona. Saka Zioni inogona kudaidzwa kunzi Saremu, inogona kudaidzwa kunzi Jerusarema, inogona kudaidzwa kunzi Jebhusi, inogona kudaidzwa kunzi guta raDhavhidhi. Anditwazvona pari kujeka kapo. Toda kuenda kuna madzimambo ekutanga chapter 8 verse 1, toverenga Isaiah 2 verse ya 3, toverenga Isaiah 8 verse ya 18. Madzimambo ekutanga chapter 8 verse 1. Zvino Solomoni wakaunganidza vakuru vaIsraeri navakuru vose vemarudzi, ivo machinda edzimba dzamadzibaba evana vaIsraeri, kuna mambo Soromoni paJerusarema. Vakakwidza areka yesungano yaJehovha ibve paguta raDhavhidhi, iro Zioni. Isaiah 2 verse ya 3. Vanhu vazhinji vachaendako vachiti,
uyai ngatikwire kugomo raJehovha, kuimba yaMwari waJakobho. Iye uchatidzidzisa nzira dzake, tichafamba mumakwara ake, nekuti murayiro uchabva paZioni, shoko raJehovha richabva paJerusarema. Isaiah 8 vhesi ya 18. Tarirai, ini nevana ndakapiwa naJehovha, tiri zviratidzo nezvishamiso pakati paIsraeri, zvaJehovha wehondo, ugere mugomo reZioni. Now panapa toda kuti mubate chinhu ichi. Jerusarema yatiri kutaura nezvayo iyi, ranga riri guta ranga rakavakwa pamutunhu wakakwirira. Handisiyi kuti mungaise vara kuti chine chirungu. Pakakwirira. Iri high veld, pakasimukira. Pakasimukira. Masimukira apanga pakaita nzvimbo iyi. Kumativi kwacho kwakatenderedza guta iri kunenge kwaane matere. Ikokoko kwanga kuine matero anga ariko, kwanga kuine mipata, mavhali. Yes. Right. Mipata iyi yanga yakateremuka. Okay. Zviya zvekuti munoshandisa variri kuti steep. Yes. Steep sloping. Right. Zvekuti kukwira kwainetsa. Kumabvazuva kweguta iri kwanga kuine mupata wainzi Kidron. Kidron Valley. Kidron Valley. Okay. Then kumavirazuva kwaitangira mupata wainzi Hinnom. But waidzika wobva wanoenda nezasi. Mavara murutaura miraiti ngodzokora vechidiki vanenge vachada vanoda kuzonotsvaga kuona kuti ndizvo. Hanzi mupata valley yaive kueastern side yainzi Kidron, kuwestern side yaive Hinnom. Mavara ekuti munogona kuzoverify nyaya idzi. Right. Saka Hinnom yaibva yadzika futi nezasi kuuya kusouth. Yakaita kunge Elo. Handiti wazviona zvekunge hakusikokona kuya kuKidron. Saka uko yaibva yanobatana kukona yemabvazuva neKidron. Okay. Handiti uri kutoona zvaya. Ndikuona picture kuti Hinnom dai kuri kuti kune vanenge vachiona paTV tiri kuti iri kuno kuwestern. Right. Kidron iri kueastern. Right. But Hinnom pairi kudzika ichiuya kuzasi iri kunoita ewo kudzoka kuna Kidron. Right. Zvonosangana uko. Handiti wazviona. Saka kwakusara kumusoro manje kunorth. Ikoko zvakwa kwakaita chimutunhu ichi chainokwira asi chonoita sekutsemuka kuita mihomba miviri. Kuita mhandi mbiri. Handiti wazviona. Saka pakati pemihomba iyi pane umwe mupata zvakare ndio yainzi Central Valley. Handiti wazviona. Pamutsanangura picture yacho ndikuiona hangu ndikuona dambudziko riripo nemutauro wedu kuti zvinyatsokubuda. But geography yacho ini ndatoiona kuti mutunhu wakakwirira kuno kumabvazuva kune Kidron Valley, but kwakateremuka kumavirazuva kune Hinnom. Iri kudzika yane chekuno kuzasi kwemutunhu wakakwirira yoita ewo ichidzoka kuKidron. But kunorthern side kuri kunoita kunge kutsemuka. Valley yacho iriko ichinoita kunge mhandi mbiri. Yes. Saka poita mupata pakati wainzi Central Valley kunorth. Now pamihomba miviri kwainondogumira ndokwega kwaigona kukwirwa nako zviri nyore kuti uye muguta iri. Handiti wazviona. Saka paizonosiya tunzvimbo tudiki twaida kuiswa rusvingo kana kuti juraho. There was no need yejuraho kumwe kwese uko because akukwirike kunze kongoya neCentral Valley kunorthern side. PaCentral Valley pacho waisakwira futi napo asi waizoti kunondoenda mihomba miviri ikoko manje ndokwaizoiswa magedhe ekupinda nawo muJerusarema. Handiri kuona. Saka ndo mamiriro akanga akaita guta irori ranga risingakwirike nyore. But nechezasi uko kwainosangana Kidron Valley na Hinnom kwanga kune chikomo changa chiriko ndo chainzi Zion.
Wondoka ene chikomo chezion. Chezion. Chiri part of mutunhu wakakura. Chitori mukati meguta. Okay. Anditi wazvona. Saka nechekumusoro kune imwe mhandi yacho yakadziva zasi kumabvazuva. Tikati northeast. Kwanga kuine chikomo chainzi Moria. Ndokuya kwakaenda Abraham achinopira Isaac ikoko. Anditi wazvona. That's right. Saka uchaona iwo kuti David paakazouya paJerusarema akazonotora areka yaJehovha ichibva yasvikogadzikwa pachikomo cheZioni because ndo paakasvikotanga kugara. Pachinzi murayiro uchabva kuZioni. Saka paigara areka vaIsraeri vainzwisa kuti ndo kuna Jehovha. Saka zvakanga zvaakunzi Jehovha ari kuZioni. NdiJehovha wekuZioni because ndo kwaakaenda areka. Saka kakutaura kaike kunzi Jehovha ugere pagomo dzvene reZioni. Ndo pazvaibva ipapapo. Areka yake yanga yakugara pai paMount Zion. Asi nekufamba kwenguva David asisiko, Solomon akazovaka temberi. Haana kuivakira pachikomo cheZioni. Akanoivakira paMoria nechekumusoro. Saka Moria yakazochinja zita yanga yakunzi Zioni. Kutoredzera kwatanga kuine areka yaMwari. Nekuti vakanga vakuziva kuti Mwari haasisiri kugara kuzasi uko. Akumusoro, asi pese panogara Mwari paZioni. Anditi wapabataka. Saka Jerusalema rese manje wakapedzera wakungonzi Zioni. Ugaro hwaMwari. Anditi wazvona. Zvekuti chero vanhu vaigara paJerusarema vakanga vakutonzi vanakomana nevanasikana veZioni. Waibata manje. Yajekaka. Rega timbonzwa kambo. Ya uko. Tinoda zetaraje esukuna amese rinoza zawe kone hengarino zawe pasi sita rake rino kunda Mumunda wake tenzi
kuti ndisimbire nekugara kwaari onzita orake rinokuhonda mwese zita orake rinokunda tinomuchingamidzai zvakare vateereri. Tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu Gomo reZioni part 1. Yes. Tiri mubhuku razvakazarurwa. Ndofunga chidzidzo ichi chinogona kutobatsira kududzirwa kwemamwe mavara atichaona manzwiro andaita because zviri kuratidza kuti kutoti Gomo reZioni muna zvakazarurwa chiravo. Saka tiri kutenderera. Right. Saka chikamu chapfuura pastor tabata Gomo reZioni raive literal yaitova nzvimbo iri kuPalestine. Ngatifambei pastor. Right, wanzwa kuti kudi maybe kuitira vateri muchikamu chapfuura Jesu paari kuuya kuzotora vanhu kuenda navo kudenga, zvakazarurwa riri kuzotaura vanhu ivavo vari paGomo reZioni. Saka mubvunzo wabva tanga uchiti nemhaka yei kudenga kunenge kuine vatsvene kuri kufananidzirwa neGomo reZioni. Mufundisi ndobva watitungamira vachishandisa bhaibheri tichitsvaga kuti ngatimbotsvagai gomo racho reZioni ndorega here raive kuPalestine. Ndobva taona kuti Gomo reZioni pakatanga pachigara maJebhusi. Ndizvozvo. Saka raigona kunzi paJebhusi. But David nengari yekuti ndo pavakazonorwisa, ndofunga vakazopesera vane guta ravo rakapesera unzi guta raDavid kana kuti Gomo reZioni kana kuti paJerusarema. Saka mufundisi vatsanangura zvakaita mutunhu wakakwirira pakavakwa Jerusarema kuti kuno kumabvazuva kwaive nemupata vhali yainzi Kidron, kumavirazuva kwaive nemupata wainzi Hinomu, but wairamba uchidzika wosikokombera uchiita kunge eo uchidzoka kuna Kidron. Apa pakati apa mutunhu wacho wakakwirira. Kunorthern side ndokwanzi mupata wacho wainotsemuka woita mhandi mbiri. Mupata wacho wainzi Central Valley. Saka kune mhandi mbiri uko hanzi ndokwega kwekuti vaigona kuisa magedhi kwekuti vanhu vaipinda zviri nyore. Kumwe kwese mutunhu wacho waisakwirika because paive very steep. Saka nzvimbo yacho yese iyoyo mazopedzisira muchiti areka yakatanga iri paGomo reZioni. Ndo chikomo chaive kusouthern. Ndizvo ndobva Solomon azo akatendera paGomo reMoria. Areka ndobva yabviswa kuGomo reZioni ichienda paGomo reMoria. But vaIsraeri vainzwisa kuti pane areka ndo pana Mwari. Saka vakapedzisira vakungoti nzvimbo yacho yese iGomo reZioni neguta racho rese Gomo reZioni. Vaigaramo vanga vakunzi vanakomana nevanasikana veZioni. Aiwa. But rega tiende mberi. Yes, toda kuverengere Joshua chapter 10 verse 23 kuenda kuna 26 na Vatongi chapter 1 verse ya 8. Joshua 10 verse 23 to 26. Ivo vakaita saizvozvo, vakaburitsa madzimambo iwayo mashanu mubako, vakauya nawo kwaari vaiti mambo weJerusarema namambo weHebhuroni namambo weJamuti namambo weRakishi namambo weEgroni. Zvino vakati vaburitsa madzimambo iwayo vakauya navo kuna Joshua. Joshua akadana varume vose veIsraeri akati kuvakuru vehondo vakanga vanaye, swederai muise tsoka dzenyu pamitsipa yemadzimambo aya. Ivo vakaswedera vakaisa tsoka dzavo pamitsipa yavo. Zvino Joshua akati kwavari, musatye kana kuvhundutswa, simbai mutsunge mwoyo, nekuti Jehovha uchaita saizvozvo nevavengi vonyu vose vamunorwa navo. Pashure Joshua akavabaya akavauraya ndokuvasungirira pamiti mishanu. Vakaramba vakasungirwa pamiti kusvikira madekwana. Vatongi 1 verse ya 8. Vatongi 1 verse ya 8.
zvino vana vaJudha vakandorwa neJerusarema vakarikunda, vakavauraya neminondo inopinza, vakapisa guta nemoto. Now panapa tiri kutaurirwa munhoroondo. Yes. Ichiri nguva yaana Joshua. Zvakaita kune vainzi maGibeonites. Vakanga vauya vakaita sungano naJoshua kuti tichave varanda venyu. Saka mambo aive paJerusarema panguva iyoyo paakazvinzwa ndo parudzi paJebhusi. Right. Saka mambo aitonga maJebusites ndo vaigara paJerusarema. Ndobva anotsvaka mamwe madzimambo 4 kuti vaite mubatanidzwa. Yes. Vakati maGibeonites vari kuno kudhuze nesu vakabatana naJoshua hazvitinakiri, handei tinovarwisa. maGibeonites pavakaona kuti vaakuvingwa vakatuma meseji kuna Joshua. Joshua ndo paakarara achifamba nehondo yake. Saka ndokusvikorwisa madzimambo 5 aya paita chishamiso chiyaka chekuti taakati aona kuti vanhu ava ndivapedze pahondo, kwakumboti zuva rimire rakadai. Zuva rikamira rikanonoka kuvira, hanzi kwemaawa anenge ese zuva rese. Right. Saka madzimambo 5 aya vaona kuti kwapisa, vakatiza ndokunovanda mubako. Right. Nduma vakasikotorwa manje naJoshua. Right. Saka vakanga vakundwa. Saka madzimambo 5 akakundwa aiincluda Jerusalem pamaJebusites apa. Asi chakaitika ndechekuti Joshua akangovakunda ndobva adzokera. Haana kuita zvakajairika zvekuti avakunda obva anotora guta ravo. Vadzokera. Pashure ndopatanzwa manje kuna Judges kuti vakazokundwa futi. Ivo vepaJebhusi vakakundwa futi, hanzi vakaurayiwa neminondo. Asi vaJudha havana kutora guta ravo. Uri kuona zvaiti kungovakunda havana. Handiti wazviona. Saka ndokafambiro kari kuita nyaya yacho. Now pane chimwe chidzidzo chinobuda futi ipapapa kuti kana paine chimwe chinhu chinoda kugadziriswa, iwe chaunofanira kugadzirisa siya wagadzirisa. Ukasagadzira zvinoda kugadziriswa zvichasara zvonetsa vana vako nevazukuru. Kana paine chinhu chinonzi naMwari ita chekuti nechekuti, ibva wachigadzira chinhu ichocho uchimise panzvimbo yacho. Tiri kuti kana paine dzimwe tsika dzinonzi idzi usafambe madziri, iwe weregera sababa. Because ukafamba madziri ukasiya zvisina kutwasurwa izvozvo, chitema chawasiya chinosara chiri mutsinga dzevana chigonopinda muvazukuru, chichazonetsa mberi uko sezvauchaona nyaya iyi kumberi. Because vana Joshua zvavakanga varerwa kunzi kana makunda ibvai maparadza, vaifanira kungoti vaparadza maJebusites vobva vatora area yacho vakangosiya. Saka zvakasara zvozonetsa vazukuru kumberi. Handiti wazviona. Toda kuti uverenge Joshua 15 vhesi ya63 ugoibatanidza naJudges 1 verse 21. Joshua 15 verse 63. Asi vana vaJudha vakanga vasingagone kudzinga vaJebhusi vakanga vagere Jerusarema. Asi vaJebhusi vakagara Jerusarema pamwe chete nevana vaJudha kusvikira nhasi. Vatongi 1 verse ya 21. Verse 21. Asi vana vaBhenjamini havana kudzinga vaJebhusi vakanga vagere Jerusarema. Asi vaJebhusi vakagara Jerusarema pamwe chete nevana vaBhenjamini kusvikira nhasi. Now, uri kuona kuti chakazoitika chii? Joshua akunda havana kuparadza. Ndobva asiya zvakadaro. Vana vaBhenjamini vakunda futi havana kuparadza sezvakarayirwa naMwari, ndobva vasiya. Saka Bhaibheri rinobva rati vanhu veJebhusi vakaramba vakagarisana nevaIsraeri kusvika nhasi. Hondo dzaiitwa hadzo vaJebhusi vokundwa, komboti no. Right. Vachigarisana. Right. Vovasiya vakadaro. Saka zvakazoitika manje ndezvekuti vaIsraeri vakazokunda Kenani yose
kusara kwejerusarema yakanga iri pamutunhu wakakwirirai. majebusites manje vakachizogadzirisa rusvingo rweguta ravo. Ndobva vari kugadzira zvekuti pakanga pasingachawike nyore. Zvakadaro zvekuti kumwe kwese kwatorwa nevaIsraeri, majebusites vakaramba vachizvitonga vari pamutunhu wavo for 250 years. Pastor, nakubatai zvakanaka here kuti Canaan yese has been subdued under the Israelites. Yapasi pevaIsraeri. Right. But necheapo pakatapo poita mutunhu wakakwirira une vaJebhusi. Right. Ivavo vachiri kuzvitonga varimo. So rega titori semenzaniso toti seguta rino reHarare ka toti ndo Jerusalem ndo pari kugara maJebusites. Kumwe kwese uko Zimbabwe yese kuri kutongwa nevaKenani. Zvekutoti maJebusites ka kana vaine kwavanoda kushanya kunze kwenyika yavo vanotopfuura nemunyika yaIsraeri voenda kwavari kuenda. Saka kumwe kwese kwakavatenderedza vaIsraeri vaitonga kunze kwepaJebhusi. Saka kunonzi vakagara vakadaro for 250 years. Apa manje ka vakanga vakutovatadzirira kuvakunda manje. Zvakasiyiwa nemadzisekuru manje. Zvakasara zvonetsa vazukuru kusvika vazukuru vakunyatsoona kuti apa pakatoipa. Saka zvakazofamba sei pasi? Chienda manje pana 2 Samuel 5 vhesi ya 4 na 5 tisati taenda pekuti zvakazofamba sei. 2 Samuel 5 vhesi 4 na 5. Right. David wakanga ana makore ana 30 pakutanga kwake kubata ushe. Akabata ushe makore ane 40. Akabata ushe paHebhroni pavaJudha makore 4 nemwedzi 3. Akabatawo ushe paJerusarema makore 33 pavaIsraeri navaJudha vose. Right. Chiri chatiri kuudzwa panapa. maJebusites vari paJerusarema. Saul ndiye mambo wokutanga kwaIsraeri. Sauro capital city yake yaiva paGibhea. paGibhea inonzi about 5 miles kubva paJerusarema. That's about 9 kilometers. Yeah, 9 to 10 kilometers. Padhuze nemutunhu wakakwirira weJerusarema. Vachitonyatsoona kuti apo paJerusarema apo pane maJebusites. Pari munyika yavo. Sauro muzinda wake matova paGibhea. About 10 kilometers. Right. David ndiye akatevera Saul paumambo. Capital city ya David yaiva paHebron. Around 20 miles. Tongoisa pa 35 kilometers. Right. Kubva paJerusarema. Saka ndo pari kunzi David akaita 7.5 years achitonga ari paHebron. Zvikanzi 33 akazodzita apa Jerusalem. Saka David ati gare akati ini ndoda kunoisa capital city yangu paJerusarema pane maJebusites. Anditwa pabata. Saka kutoti akazotonga 33 years aripo kurwa ndo paakazoenda. Anditi chinzwa unzwe manje pavhesi ya 6 na 7 pana 2 Samuel 5 ipapo. 2 Samuel chapter 5 verse 6 na 7. Iye mambo nevanhu vake vakaenda Jerusarema kundorwa nevaJebhusi vakanga vagere panyika iyo. Ivo vakataura naDhavhidhi vakati, haungapinde pano, mapofu nezvirema vangakudzinga, nokuti vakati Dhavhidhi haangapinde pano. Kunyange zvakadaro Dhavhidhi wakakunda nhare yeZioni, ndiro guta raDhavhidhi. Now David, unoziva kuti David muchinda aive neimwe faith yakakura. Unomuona kubvira paya achiri kumbudzi. Atumwa nababa kunopa madzikoma ake chikafu kuhondo. Aine chinhingi chifuramabwe. Akasvika vachichallenjwa naGoriati. Ndobva ati ndiani munhu asina kudzingiswa uyo anoshora mwari hondo yaIsraeri achishora namwari wavo. Chachiri chimukomana chaitofudza mbudzi. Saka faith yake iyo akaramba ainayo. Yakamita kuti advanzire Goriati. Madzikoma akachiti iwe une mawara iwe. Dzokera kumbudzi. Saul achimuti ona munhu wauri kunorwa naye uyo ane experience wehondo kubvira kare. Yakati Jehovha vanoenda neni. Saka paakatonga paHebhroni ka David akati
hongu vana Joshua vakasiya zvavo majebusites aripo vajudha vakasiya asi ayo handingasiye zvakadaro ndoda kunoisa capital city yangu pajerusarema ipapo saka paakamobiliza hondo yake manje akuenda towards Jerusalem ndo pari kunzi majebusites vakamutsvinyira hanzi vakati ndofunga mheno zvavaita nguva iyo kuvanhu vanorarama neurema because vakatomuti hanzi vanhu vedu kunoku vari kurarama neurema vari zvibibi kana kuti mapofu ndo vatingatokutumira iwewe kuti vakurwisa right kutaura ikokoka kuisa pachena kuna David because vaivimba neguta ravo kuti Jerusalem harikurike nekuda kwemipata iya yakadzika yaya kuti there is no need to defend kuti ukwira panapa kumagedhe tinoisa vanorarama neurema vanotoda kusumudzwa kutsvinya kwaaitoita kuti vekuti havagone kusimuka vachikurwisa vakakwana kudhifenda guta vanei vasingakuonei kuti muri kuuya nepapi vakakwana vakatokwana kudhifenda guta rineri haupapinde zvinoda kundinakidza mbichana kakutsvaga kese nyaya idzi pastor ndokanekaifanira kuita vatenderi exactly ndiri kufolowa muchitaura but ndiri kuona hochekoche yacho kuti ndokudzidzwa here kunofanira kuitwa bhaibheri hausi kunzwa kunakidzwa here ndiri kunakidzwa panogona kudaro ameno kwamuri vateereri mwe muteereri achiti saka unenge uchiwana kupi nguva yekuswera uchitsvaga zvinhu zvese zvakadaro kutaura chokwadi bhaibheri rinonakidzwa naMwari ini ndiri kutonakidzwa pasi but ndiri kungorati nakidzwa bedzi nekakudyidzana kari kuita matsamba dzacho saka chabuda pachena timbonzwa kambo ndechekuti Jerusarema raisakundika nyore asi riri dambudziko rakasiyiwa nemadzisukuru vakasiyira vazukuru but David nefaith yake akaenda paJerusarema akanorikunda but kurikunda kwacho kwakusiri that is. Thank you pastor. Tiri pachirongwa vateereri gomo rezioni ndo chidzidzo chiri pakati pedu regai timbonzwa kambo. Mambo wede atidaita kuchitwa chake chekudenga otamira senyi mukutongwa mambo apinda apo mambo apinda chirema vakange pazoiswa bidza mbiri yake tichaona mambo apinda apo mambo apinda kuzotitonga
tinomuchingamidzai zvakare vateereri tiri kuenderera mberi nehuruguro yedu gomo reziyoni. Okay, zvatabata vateereri muchikamu chapfuura tatarisa nhoroondo yejerusarema kwemakore anogona kudarika 250 patangotangira kuti tibate nyaya yemafambiro airi kuita mazuva ana Joshua. Vana Joshua pavaitora Kenani, pane rudzi rwevagibhiyoni rwakaona kuti isusu nevaisraeri tinokundwa, ndobva vaita mubatanidzwa wakati toita varanda venyu. But hazvina kufadza mambo weJebhusi aive padhuze nemagibhionites. Saka mukudaro mambo uya weJebhusi akanounganidza mamwe madzimambo 4, ndizvo kamufundisi. Vakati handei tinorwisa vagibhiyoni, vaitirei sungano naJoshua ari kutungamira vaIsraeri. Saka pakarwiwa hondo, Joshua audzwa navagibhiyoni, nzwai mutibatsiro taakurwiswa. Joshua akafamba neusiku, ndopaya pakanamata Joshua kuti zuva ngarimbomira kuvira, kukasviba, mhandu dzaizotiza. Saka ana Joshua ndobva vakunda. But mukutsanangura kwavachita mufundisi vachishandisa Bible, vana Joshua vakunda guta riya reJebhusi rinova Jerusarema. Havana kubva varitora kuti yateritori yedu. Zvakadaro zvekuti rudzi rwavaJudha rwaitova mudhuze, vakaita hondo dzakawanda nevaJebhusi vachivakunda, asi vaisatora guta racho. Kusanganisira nevana vaBhenjamini vaikunda futi vaJebhusi, but vaJebhusi vaingosiyiwa vari pamutunhu wavo wakakwirira weJerusarema. Tazoona tatifambei makore akawanda close to 250. David akutonga. Mambo akanga atonga before David ndi mambo Saul. Muzinda wamambo Saul waive paGibhea, pachinhambo chiduku kuti usvike paJebhusi kunge 10 kilometers. But aitonga achisiya vaJebhusi vachizvitonga vari paJerusarema. David achizouyawo akatotanga muzinda wake uri paHebhroni. Hapana kunyanya futi kukura, about 40 kilometers kubva paJebhusi, kwe7 years achitonga ari paHebhroni. But akazoita faith akati aiwa, zvinhu izvi zvakasiyiwa nemadzibabangu nemadzisekuru, tinosiyirei vaJebhusi vachizvitonga vari pakati vakakomberedzwa neIsraeri yese, kureva kuti tavatadza here. Ndopaakati akunovarwisa paya pamama kutsanangura, vaJebhusi vachitofaira. Hanzi vaJebhusi vakatoti zvamuruda kutrayai zvamukunde. For your own information, kuno kuJebhusi iri kutorindwa kureva kuti masecurity guards acho nemasoja hanzi zvirema nemapofu, kureva kuti vaedza kwaive kutsvinyira kwekuti hamuna wei yekuti kunda nayo. Isusu vatinotoita kuti vachengetedze guta ndevasiri kutoona kuti mhandu inoya nepapi, because there is no way yamungakwire mutunhu uno mukaitora. Vainzwa vari so secure vaJebhusi. Ameno kana wagona kusamarize. Yes. Right. Asi zvanzi David akarikunda. Anditozwa. Hati handei pamberi. Tiverengerei 2 Samuel. Okay. Chapter 5. Kubva pavhesi ya7 kuenda pa9. Okay. 2 Samuel chapter 5 verse 7 to 9. Kunyange zvakadaro David wakakunda nhare yeZioni, ndiro guta raDavid. David akati nezuva iro, ani nani anoparadza vaJebhusi ngaakwire kumugero wemvura auraye zvirema nemapofu vanovengwa nemweya waDhavhidhi. Naizvozvo vanoti mapofu nezvirema havangapindi mumba. David akagara munhare akaitumidza guta raDhavhidhi. David akavaka kunhivi dzose kubvira paMiro zvichipinda mukati. Right. Saka hanzi kunyange maJebhusites vakamutsvinyira, asi David akazongokunda guta iri. Yes. Handiti wasvona. Akarikunda sei? Hanzi akati kwirai nekumugero wemvura. Right. Kuti right. Chiri kutaurwa panapa ndechekuti muJerusarema mvura yaishandiswa muguta iri yaibva pachitubu chainzi Gihoni. Chitubu ichi chaiwanikwa pamupata weKidroni wokumabvazuva uya. Pane mavara echirungu atambotaura matatu ekuti mungoyeuka tati Kidron Valley, tikati Hinnom Valley, ndobva tati Central Valley. Iye zvinezvi paakutaurwa pari kunzi Gihoni.
ndo raive zita respring chitubu chacho ndongoitira kuti vabate muri kugona. Now chitubu ichi chainzi Gihoni chaiwanikwa pamupata weKidron kumabvazuva right. Saka ipapo ndo paidzutuka mvura imwe yaiyerera ichibva yadzika muvhari. Saka zvakaita maJebusites vari mukati meguta vakachera tengi mudombo, kuchera tsime dombo mukati, handiti wazviona, ranga rakadzika about 12 meters. Ndobva vaisa masteps aibva muguta achidzika mumugodhi uyawo, mumugodhi wakakura sekunge tengi. Saka vakazoti vachibva manje mutsime ravakanga vagadzira iri ndokuchera tonera manje mwena muhombe about 2 meters wide waienda kuchitubu icho chiri nechepanze asi uri kuuya nemudombo about 15 meters uchinobuda kuitira kunochingidzira mvura yairi kubuda pachitubu chiyechi kuti ibva yauya saka yakanga isingachaindi muvhari. Dzokorora ipapa ingotangai pakuti Gihoni yaive tati chitubu cheGihoni chaive pamupata weKidron, kuvalley of Kidron. Right. Saka zvakaita maJebusites vari nechemukati meguta vakachera tsime reservoir, water reservoir. Ndobva vaisa masteps aikwira aibva muguta achisvopinda mutsime rakadzika about 12 meters. Kubva mutsime iri ndobva vachera mwena wakuenda uri horizontal wakakata kakuslanda kuti kuitira kuti igoverera. Right. Saka vanotaura vanodzidza vaiti why about 2 meters wide. Saka mwena wokuti munhu anotofamba. Saka waienda kunochingidzira mvura pachitubu cheGihoni kuti yese isaendayo muvhali imwe iuye kuno yochiyerera manje ichienda mutsime iri. Saka ikaerera ichiuya kutsime kureva kuti iri kubva panze yopinda mukati. Right. Saka unoziva zvaiita dzihondo dzekare iyi yakunzi siege kukomberedza guta, kuvharira guta ka. Right. Musiri kutomboridza pfutikana chii but muri kungoita bedzi kuti chikafu chavainacho mukati chipere, hakuna anobuda kunze, hakuna anoenda kumunda. Right. Saka mune muchiziva kuti pane zvichanetsa imo. Right. Kana zvazonetsa tobva taparadza. Saka zvaiti guta rinenge riine matsime emvura kunze, panopera mvura yekunwa anenge angoda kunochera mvura aibva aurayiwa. Saka Jerusarema maiti mukarikomba saizvozvo chikafu chavo vanenge vachingorima mukati, munoita makore muri kunze ikoko hapana tiri raiti, handiti wazvona. Saka ndo pari kunzi manje strategy yakashandiswa naDavid. David paakatonga ari paHebron pane chimwe chinhu chandoda kuti unzwe tisati pfungwa yacho isati yanojeka. Pana 1 Makoronike 12 verse 1 neverse 14. 1 Chronicles 12 verse 1 neverse 14. Ava ndivo vakaenda kuna David paZikragi achakavanda nekuda kwaSauro mwanakomana waKishi. Ivo vaive nhare vaimubatsira pakurwa. Verse 14. Ndivo kuvana vaGadhi vaive vakuru vehondo. Muduku kwavari wakanga akaenzana nevane 100 nemukuru vane chiuru chezana. David pahondo yake vanhu vakaenda kwaari akanga aine makapteni anosvika 33 wakavavereka dzaive mhare. Vakomana ivavo hanzi vakomana vaiziva kurwa zvekuti aiti kana vapinda muhondo vaienda nemwoyo wese. Zviya vairwa kusvika pfumo ranamira mumaoko achingobaya bedzi ndo vakomana vacho ende vanga vakatrenwa zvese vari tafu. Saka vakomana vacho ndo vari kutsanangurwa apo zvikanzi ainzi ndiye muduku kwavari vese
hanzi aive equivalent to 100 masoja emuvengi, kureva kuti vakatarisana nemafiristi aka. One anonzi akanduka musoja kasina basa patimu raDavid pamakapteni ake aigona kumirisana navo vari 100 vachipedzerana. Munoziva kuti chipasi, sorry henyu, ndoda kuti mutondibatsira. Ilanguage yebhaibheri kana kuti riri kurevesa. I know iye zvino izvi. One musoja because kwaane zvombo anogona kupakata tunhu twakawanda tunokonzeresa paari one. Right. Zvekuti anogona kunoparadza mhandu dzakawanda. But nguva iyi kusati kwaane mabombs, magrenade. Bhaibheri riri kurevesa here kuti one ainzana ne100. Aura kuti pamberi pacho zviri kutonzi pamhare dzacho vainyatsogona. Hanzi one aiunza ne1000. Aikwikwidza ne1000. Zviya zvekuti pakanzi pari kuuya masoja emuvengi 3000. Aigona kungotuma 3. Ayo ndikutoti ndozvazvaireka kuti kalanguage bedzike kuda kungokuza. Unofanira kuverenga. Uverenga kuna ana Samueri, kuna makoronike. Ndo paunonzwa kuti rimwe zuva David vakaenda vari 2 neumwe muchinda vachirwira munda wenyemba pakanga pakuuya maFiristia. Vakamira vari 2 mumunda wenyemba, maFiristia akakwana navo. Ndo paunonzwa kuti umwe akaenda netsvimbo chaiye asina bvumo akarova 600 vachidona. Saka ishuwa chaiye vakatrena kurwa vakomana avo ende vaine zvindi. Ukanzwa kuti hanzi fesi yake yaiti kana akupinda muhondo yaita kunge fesi yeshumba. Atitwa ndinombodziverenga munyaya ndichiedza kufunga kuti one kuinzonswa ne1000. So these were mighty men. Saka pakati zvekuti David manje achivatarisa vari 30 ka akatsvaga kuti ndiani wandingaite komanda nekugona kwavo akashaya. Akuita tairi. Kunyatsonata zvekuti tairi. Skills dzaoneka roero kawo David akashaya kuti ndosarudza sei. Saka akatunga 7.5 years asina komanda wehondo. Paakanga akusarudza komanda manje ndo paakazoti gentlemen chiteererai achiadresa malieutenants ake vari 30. Zvikanzi akomana ka ndaane makore ndaakuda komanda. Saka anenge akwira muJerusarema nekutsime rekugihoni unoshambira nemutanhero yemvura unopinda nemutsime oenda kumagedhe orova vakomana vanenge vari pagedhe otivhurira magedhe ndiye wandichaita komanda. Right. Saka Joab anga ari mwana wahanzvadzi yake haana kumuita komanda ndaamuzukuru. Aiwa right. Saka Joab akatozokwira nekumupata weKidroni. Tirikuona daro tine mauto ari kuteerera chidzidzo ameno mauto inini chidzidzo chiri kundinakidza pasi because ndikutoona ndiri muaction yacho matsananguriro amuri kubva maita ka hapana chikonzero chekuti zvikuita kunge bhaibheri rinokavha nyaya dzese zvekuti rutoradza kunge rutoburitsa kuti even nemauto vari muzano ramwari rekuponeswa. Maonero andiri kuita. Saka Joab akaita sei? Ndokunokwira kumupata weKidroni nekuve stipi kwawaive kwakukambaira ipapo uko akagukuchira zvombo zvake kwakusvika patsime kwakubva apinda nemumugero wemvura. Akashambira nemumvura otombovhara munhu 15 meters achishambira kwakunobudira mutsime iyo reserve kwakuita chamunyurudu right abuda usiku kawo akatota kudaro kwakunyenyeredza nekunze kweguta avari kunyatsoziva kuti hapana chinouya ndobva aenda kumagedha aya kunosi kusviko kuyakuya papa ine zvimasoja zvishoma shoma zvine iye ari equivalent to 1000 ndokuvachaya vese avachaya manje ndobva charidza hwamanda Joab kuti chipinda ichafura magedha. Ndo makundirwo akaitwa Jerusalema. Dai iri nhoroondo yaiye zvino izvi vanhu veJebhusi nanhasi havasi kuziva chakavarwa. Taura zvavo mune muchiti apinda kufunga kuti apinda nepai unenge watofa waurayiwa saka vakafa vasingezoti zvafamba sei. Saka waona manje kuti after 250 years
David apinda paJerusarema. Pastor ngwadze dziri kufamba. Chitibatsirai pastor. Dzokorora zvakazarwa 14 verse 1. Ndoda kutaenda kupa mubvunzo. Tibatsirei kuti sei vari kuendwa nawo kudenga naJesu. Vari kunzi vakaonekwa vapa gomo reZioni. Chiri kutariswa panapa kakundiro kacho kakaitwa. Uri kuona zvakaitika pamuchinjikwa. Jesu paakafa pamuchinjikwa anoti it is finished. Yes. Kureva kuti Satani masimba ake apwanywa. Asi senyoka yatswanywa musana haichagona kutiza asi ikaruma inouraya. Saka for 2000 years Satani apwanywa masimba ake but achiri kungokuvadza. Anditi wazviona? But after 2000 years Jesu achazouya nekukunda kwekupedzisira. Obva asvikodzikinura nekutora vakatenda kwaari oenda navo. Saka zvinondofananidzira 250 years dzakapedzwa nemaJebusites ari paJerusarema. David achizonopinda ipapo vaivakundwa kare vaivepo ende simba vachiinaro rekudhifenda guta ravo asi vakazokundwa naDhavhidhi nekutsunga kwaJoabhu. Saka vachaponeswawo vanokunda nekutsunga kwaJoabhu. Because zvakazarwa 14:1 yamata iri zvino ndakatarira ndikaona gwayana rimire pagomo reZioni riine vamwe robva ratsanangura vanga vaponesa. Saka ivavo vanoonekwa faith seyaDhavidhi yekuti ndiri kuenda bedzi paJerusarema. But panodiwawo kutsunga sekwaJoabhu kwekunopinda nemutsimi kukwira paKidroni. In summary pastor mune muri kuti vachaenda kudenga hadzisi mbuenda. Aiwa. Takamboita chidzidzo kachainzi kudenga hakuzi kwemagwara. Saka pane kukunda kunofana kuti. Exactly. But nguva dzedu dzakwana munozondibatsira pamwe pazvidzidzo zvinotevera. Zviri kuita kunge pavatendi nhasi kudenga kuchapindwa iri inenge jaivi paine kufaro pasina zvakoko. Maonero andinoita kuti ndizvo but ndichiona zviri kunoita kunge zvinonzi chitenderoka chakatigadzirira kamwe kapindiro kekudenga kari so easy katichangoenda pasina kutsunga kana kutambura pasi. Muzotibatsira paarea iyo. Vateereri tanga tiri pachidzidzo mubhuku razvakazarwa gomo reZioni. Zveshuwa vachaponeswa vanhu vane kutenda sekwaDhavhidhi vaine kutsunga kwaJoabhu. Pane zvimwe zvidzidzo zviri kumashure zvatakaita zvinogona kukubatsirai kuti ichi chidzidzo chijeke. Mufundisi vachakupai mafoni number kuti pamafoni number ipapo mukaisa mawhatsapp messages munopiwa malinki ekuti mujoine magroup anotumirwa zvidzidzo zuva rimwe roga roga. Pane chidzidzo chinotumirwa magroup iwayo. Ipai vateereri nhare pasi. Torai number idzi 0774 651 181 0774 651 181 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi vakuchengetei tisangane muchikamu chinotevera. Tenzi nditungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwimo otungamire tenzi nditungamire semwana awonyara tamu Unganyara zinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzi nditungamire aponda ndasvika nyanza mananda aondichisa Andichina zororo Ndotsamira kune mwika Kandinzwe imwi motiti Dinoku otungamira